Hallelujah, hama dzinodikana. Welcome once again. Pano pa platform yatakagadzirwa nava Menas Chibanda. Mwari varopafadze, Mwari vaitire zvakanaka. Zuva ranhasi tine munhu waMwari. Once again, all the way from Manica, Provincia de Manica, Mozambique, Apostle Brighton Nyamande, man of God. I welcome you once again. Thank you, sir. Thank Amen. you. Ndotenda kuwana mukana wokuve Praise the Lord. panzvimbo ino. Praise the Lord. Amen. Zuva ranhasi munhu waMwari, pane nyaya isi kundiitira zvakanaka personally. Okay. Yeah, we are not against anointed materials. All right. And I believe power can be transferred. Anointing can be transferred to people and also objects. And we have got a very good example of Apostle Paul. At one time, pakashandiswa ma-aprons, ma-handkerchiefs, and they were used to heal people. And at one time, Apostle Peter, vanhu ndo vakatora varwere vavo vakavaisa pamumvuri waApostle Peter, and they were healed. But now, I don't know, kuna pamaonero angu inini ndo asiri right. Okay. Ndizvozvo. All right. Ekuti we have seen Prophet W. Magaya, Walter Magaya, vaine ma-anointed apples. And ma-anointed apples akazodzimara akutengeswa $5. Okay. And because of demand, and the supply was low, and demand was high, apple iro rikazonzira kuita $10. Yeah. So kwandiri inini as a bishop and also as a believer, I want to believe with you, this was nothing but only a business. Now tagara ndizvozvo ndobva ndazona aizvi Apostle Bwanya vakutiono ndauya nemaapple, but aya maapples andinawa haazive kutengesa, tinomadyira papulpit. And he was also using apples to demonstrate the power of God. Okay. I don't know if it was the power of God. I don't want to judge that. But now when I take the context, kuti ava vane ma-apples, vakuita kunge vakuita competition navamagaya, kuti aiwa magaya iwewe unotengesa ma-apple, ina handitengesi. But tichingoshandisa tese ma-apple. But tese tiri kushandisa ma-apples. I don't know. What's your take on this one? Okay. I don't know kuti mungandibatsira uri kuti tiwane vhesi Paul paakapa vanhu ma-apples vachienda nawo. Pamwe tingatangira ipapo tingakwanise kutaura zvinhu zvinonzwika kuitira vateereri vedu. It's Acts of Apostles. Acts of Apostles. Taura ndichi. Yeah. Acts of Apostles ndo patikuwana Paul achipa vanhu ma-aprons. Yeah. Peter haana kushandisa an object, but vanhu vakashandisa mumvuri wake. Ndizvozvo. Saka nyaya yaPeter iri easy kuexplain, but toda kunyatsokunzwiseya Paul kuti akambozviitawo sei. Okay. Then tozofamba. yaPauro in short nayo ndeyekuti akatora ma-apron. Yeah. Akapa vanhu. Yeah, because I just wanted to The acts and ngoti right ngatidai so iye ndiye akatora ma-aprons. Yes. Kana kuti vakauya nema-aprons kwaari. Right. Ndo pane point yangu pandoda kuti titarise. Vakauya nema-aprons kwaari. the acts and Kana kuti iye ndiye akauya nema-aprons kwavari. Nekuti mukatarisa nyaya yaPeter baba, ndizvozvo. munoona kuti Peter haana kuudza vanhu kuti torai vanhu muise pamumvuri wangu. Peter haana kukoka vanhu kuti isai varwere venyu pamumvuri wangu. Vanhu ndo vakatora Decide. mumvuri. Same thing yakaitwa nemukadzi weissue of blood. Jesu haana kuti achabata mupendero wehembe yangu is going to be healed. Mukadzi ndiye akafunga mumwoyo make. Obva abata. Abata obva
apora. Saka hazvirevi kuti mucheka waJesu unoporesa. Alright. Inini handibvumirani nekuti bvute remunhu waMwari rinoporesa. Kutenda kwemunhu aisa munhu pabvute ndio kunoporesa. Jesu ari kuti kumunhu waaporesa. Kana iye mukadzi paapedza kubata Jesu ari kuti I feel the flow of my power. Riri kubuda. Virtue. Handitika. But achitaura naye my last words ake anoti your faith healed you. Kutenda kwako kwete hembe yawabata, kwete apple. Saka kana tichiri kufunga kuti tine object yatinoda kuti tiwane power or anointing from God, zvoti hatisati takuziva Mwari wacho. Jesu aitodhila nemunhu vopedza kuita zvavanopedza. Mazwi ekupedzisira aitomuudza kuti chinoporesa kutenda. Kutenda kwako ndo kwakuporesa. Okay, fine. Saka mwe munhu anogona kuti, because we want to help people. Right. Mwe munhu anogona kuti ini kutenda kwangu kuri muapple iroro. Sei kutenda kwako kwaenda muapple uchisiya Jesu. Okay. Because kana ukatransfer faith yako kubva kuna Kristu woiisa pane chimwe chinhu, faith iyoyo haisiri worth kuve faith yemukristu. Pamwe zvichida munhu waMwari, ma levels of faith anogona kusiyana. Kuna amwe ane kutenda kwakasimba, koita amwe achine kutenda kudiki. That one I agree with you. Asi question yangu inoti, imi sabishop mune faith yakakura, handitika, why muchitora vanhu mova exposer ku little faith? All right. Imimi ndimi bishop kai. Instead yekuva teacher kuti wave ne great faith. Great faith. Munova exposer ku little faith ine makai. To put their faith in objects. Zvingori pabuchena kuti you want to manipulate them and make money to destroy their lives. Regai ndikuudze kuti pavanhu vese. Munhu wese anobeliever in an object to be anointed. Munhu yeye haazi munhu ari worthy to be a believer of Christ. So this is drama. Zvinhu izvi chesekas. Kana ini kada kutaura nemanzwisiro angu. Okay. This is the devil's doing. Munhu waMwari handisi kuramba kuti asi anenge asiri munhu waMwari. Munhu waMwari ashandiswa naSatani. But munhu waMwari uyo anoramba achingoshandiswa here naSatani kana kuti iye ato in partnership with the enemy. Because inzwa yeka munhu waMwari unoita ma anointed maize, woita ma anointed bracelets, woita wristband, woita anointed bricks. Uri munhu one. Woya ne anointed apple. Uri munhu one. Right. Is this a mistake or no? Haisi mistake. Yeah. Inonzi greed. Greed. Balaam anonzi uya na Balak. I want you to curse this nation. For me, I will pay you. Chaida kuendera ka? Haisi nyaya kuti ari against my Israelites. Payment. Greed. Saka imimi semunhu waMwari izvozvizvi, if you want to tell the truth, rinosvika zuva rekuti zvinopinda pamwoyo kuti ndikaita izvi ndogona kuita mari muchechi. Ukasazvikontrola, ukasazviramba izvozvo, wapinda into agreement naSatani. Ende Mwari havakurambidze, nekuti Mwari hapana pavanomanikidza munhu chinhu. Vanoti ndaisa rufu neupenyu pamberi pako, asi chandiroita kukukurudzira kuti chuza upenyu. Handikumanikidze kuchuza upenyu, asi ndokukurudzira kuti dai wachuza upenyu kuti urarame. But inongotsveta pamberi pako. Saka zvinoitika ndizvokuti kana
Satani akauya neidea yake mumunhu waMwari, Mwari haasi kuzorwisa Satani nekuti anoziva kuti munhu waMwari anofanira kunge ari equipped enough to defend himself from the manipulations of the devil. And these are the very people munhu waMwari vane mabodyguards. Okay. Why are we saying this? We need to expose the devil and every doctrine that is from pit of hell and every form of manipulation that is taking place in today's church. These are the very people vanema bodyguards. Okay. Are you saying bodyguards like bodyguards wokuti anofanira kunga achifamba kumberi nekumashure for protection? Yeah, exactly. Okay. They are men of God with bodyguards. For protection. For protection. No, not kuti asa disturb kwe vanhu. Kuti asa disturb. For protection. Okay. Munoziva kuti handi kuti asa disturb kwe vanhu ama ashaza. Ndo zvandiri kudu. Inini handisi kuti handisana nawo chiitika. Kunotori nevanhu vane mabodyguards. Inini handisi kuti wekuti munhu waMwari mukada kuataka if you want to attack another man of God. Mbazvisa. Munotanga kutofonerwa nemabodyguards nevanhu vanenge vachiti you are touching the anointing. Okay. Baba, let me tell you, there is church mafias. There are church mafias. Okay. In today's church, especially in the Southern Africa. If I say in Southern Africa, I'm wrong. In Africa as a continent. Right. And this kuramba kuti Kristu akange aine vadzidzi. Vaifamba navo. Vamwe vaimumirira vachimutaurira vachimudefend. But at one time they were not in support. He was not in support of them. Of them. No matter how zealous they could be. He was not but not only men of God. Mapanzisa. Vanotori nema church mafias. Okay. Wekuti they if you say anything against them, they will hunt you. Okay. Saka inenge vanotori neintelligence yavo. Vanotori neintelligence. Vanotori nesecurity. Government. Exactly. Okay. Right. Handizi pari kundinetsa baba. Because handizive mareasons avanozviitira. Handioni zvine chikonzero chekuti ini semunhu waMwari I need vanhu vanogara kunze kwegedhi uku to protect me. And to make the matters worse, they sell a sticker for you to protect you. To protect you. Isapa motaka yako. You get what I'm saying? Isapa padopa yako. Aubirwi. Vamwe isa anointing pamadoors. Vamwe vacho ndo vanototi picture yangu ukaisa pawindow pako. Right. Yeti pake pane vakachengeta. Yeti pake anotori neguard alert nefaucet nesafeguard. Security iripo. But pangu inini panochengetwa newe. Panochengetwa nebepa. Nebepa kwete newe nebepa rako. Nebepa rako. So this is what we are saying. We are not against any man of God, but we are against the doctrine. Okay. We are against the teaching. That is okay, Baba. That is okay. Kana anointing yandakapuwa na Mwari ndakuisa pa object. Ndokupai object. Yotoita doctrine. Kwete kuti zvangoitika panguva yazvaitika. Yotoita doctrine. Yotoita style. Ko zvakasiyanei nen'anga. Zvinozoramba sei kana tikati ari kushandisa demonic powers. Nekuti kana inini ndikati ndoenda kuchechi ndonopuwa apple, ndoenda kun'anga ndonopuwa nzviro, takasiyana. Makafana. Ini ndikaenda kuchechi ndonopuwa wristband, ndoenda kun'anga ndinosungirirwa gavi kana kupiwa chikopa ningirigini chikopa benga. Chii chaka
unosungirwa nzi maronda haasi kupera osungirirwa pagumba apa gavi rakasungwa mapfundo rakasungwa wosungirirwa uyo wane wristband chii chakasiyana zvakafanana ingori nyaya yekuti ava vazvimodernizer its modern they've borrowed it ya ndizvo zvaishandiswa kare but zvangomodernizwa zvazvaiswa muchechi nobva zvaiswa muchechi kwete muchechi ukatoona munhu achipractiza that system yiri doctrine to call it a church tisu tirongodedza kuti chechi shrine it's a shrine baba chero zvikaita sei vanhu vangativenge asi chokwadi ndeichi kuti munoziva kuti zvakafanana nekuti ndakanga ndichiparidza paredhiyo kuMozambique and I get attacked nekuti ndanga ndataura nyaya yekuti n'anga kana ichida tsono muprofita achida tsono n'anga yoda reza muprofita oda reza n'anga ichida jira dzvuku muprofita anoda jira dzvuku n'anga inoda jira richena muprofita anoda jira richena havasi kushandisa same spirit here same spirit vari ngori madifferent locations but spirit. with the same spirit same spirit different bodies n'anga iri kupinda mumvura yobuda yan'anga iwe uri kupinda mumvura wobuda wamuprofita same spirit same spirit same spirit wobuda wamuprofita unonzi hatende tinokugezai munyama n'anga iri kugeza munyama iwe uri kugeza saka hamuzi chinhu chimwe chete in'anga zvandakanga ujekeserwa ndezvokuti muri kuona kuti satani akaona kuti vanhu havachadi zvekun'anga nobva atuma n'anga kumachechi nobva n'anga dzasunga matai dzimwe nobva dzapfeka magemenzi dziri n'anga dzimwe nobva dzabata tsvimbo dzimwe nobva dzapfeka makola dzimwe dzobva dzaenda kumabible school kunogara pasi kuti vachimaster chigemu ichi vanyatsoziva kuti tinozviexplaina tichiti kudii arimo mubhaibheri n'anga yanga yakadaro yanga yakangwara pane mumwe ainzi aigara pamba pamambo ainzi sorry I cannot remember the name anga ne two names aigara pamba pamambo but anzi zvaiti aimanipulata vanhu nenhema dzake kusvikira Paul naSilas vazouya nechokwadi mambo ndobvazoti vhangeri kuparidzwa nevakomana ava nezvinosotaurwa neuyu zvakasiyana rega nemboteerera varume akagumbuka kaedza kuda kurwisana navo but yanga itori n'anga kusvikira Paul azomuudza kuti iwewe uri kumanipulata vanhu nenhema dzako wese munhu anofarira kuita zvenhema pfungwa yake ndeye kumanipulata vanhu for the benefits of the devil manipulation unongoempower nani nasatani hakuna power rinobva kuna Mwari for manipulation. The power inobva kuna Mwari is to set people free, not to make people mine. My own people. Because baba unonzwa sorry to say this. Unonzwa vanhu vachiti mafundisi isusu mafundisi zvekumanipulata vanhu zvekuti this is my daughter, this is my son, this is my son. I think baba iyo topic inofana bateteka. Spiritual father, spiritual son, spiritual daughter. Topic iri yega because that one doesn't exist. Ngatitaure toda kubatsira vanhu ngatitaure munhu wamwari ngatitaure ibaba ana ngatitaure topic iyi inotozotitorera 2 hours. What does the Bible says? Don't call anyone father. Anile? Okay. Toda kukubvunza imvunzo. Muri kutaura here kuti Jesu airambidza mwana wenyu mukomana uyu mwana wenyu musikana kuti baba? No. I still remain his or her biological father. Saka pari kuti musati kune umwe munhu baba. Ari kuira heavenly father. Right. Mira imone. Who is a father? Is kuda kuti father rombo reve, baba rombo reve. Zvinoreva munhu akabereka munhu. Kana kuti munhu akaita kuti munhu ave zvaari. Andiri? Baba, imimi ndokuti baba, not spiritual. Kana mukanza chikudedza kuti baba, you are not my spiritual father. You will never be. I don't have a spiritual father. That one is heresy, pure heresy.
pane zvimwe zvese zvatanga tichiti heresika, this one is the greatest of them, the mother of them. ndo kwaakatotangira Satani kuti ndoda kuva nevana vangu, ndotsvaga wani, kana ndotsvaga wani ndomugadzira, ndo oita wangu, iye oita vakewo vana. Vese they submit to me. Akuna okay. Let's say zvinogona kuita semistake yekuti unogona kunge uri munhu waMwari wotadza kumboda kusecha nezvazvo. Alright. Wongokaruka wangoti spiritual father, spiritual son, usina kusecha nezvazvo, zvinoitika. Nekuti kunotori nevamwe vanhu vaMwari vandobeliever weni, but vanobeliever into spiritual fatherhood and spiritual son, but zvinogona kunge vasina kunyatsoita look deep into it. Ukaita look deep into it, zvinonzi kana munhu asingaberekwi nemvura nemweya haangapinde Mushe wekudenga. Kana asingaberekwi nemvura nemweya. Right. Saka tikutarisa kuti munhu anzi mwana waMwari anenge aberekwa pamweya. Andiri. Kana ndaberekwa pamweya ndokunzi ndakunzi mwana waMwari. Right? Then there is somebody out there who is sharing the fatherhood of my spirit naMwari. Yes. And not only uMwari utozviti amai pamweya. Nekuti ndakakubara ine shoko. Wakadibara neshoko. Saka sei wadi kuti amai pashoko. Nekuti that's powerful. Wadi kuti Paul anoti Timothy my son in Christ. Not the spiritual son. In Christ. Nekuti ndakakubereka pamwe shuti in faith. In faith. Itu nzvimbo mbiri. Pane panoti in Christ, in faith. Apana pakati in spirit. Yeah. Nekuti spirit inongoberekwa naMwari chete. The father of us all. Chinhu chakaberekwa naMwari mandiri kuti ndinzi mwana waMwari mweya. Nyama iyi akasika akaumba. Amen. But pane chaakazobuda maari kuti ndive zvandiri. Ndokubereka kwacho. Powerful. Chinoita kuti ndinzi baba, pane chakabuda mandiri chikaita kuti uyo ave. Chakabuda mandiri chikaita kuti uyo ave zvangu avepo. Saka chakabuda muna Mwari chemweya. Mweya ndo wakaita kuti ndiwe hanzi akaumba ndobva achimisa apa ndokuzofuridzira mweya wake ndo pakazova a living soul being. Yeah. Anditi muri kuona kuti pane chabuda maari chaita kuti ini ndive zvandiri. Dai chisina kubuda ichocho ndisipo. Saka chakaberekwa mandiri naMwari. Panonzi tese tiri vana vaMwari. Uri mwana chinonzi mwana waMwari haisi nyama iyi. Mweya. Ichi chisikwa ichi. Chiumbwa ichi. Mwana mweya. Ndosika muchiona kuti anoti kana munhu achinga muzvivi anoti afa. You're no longer living. Because the spirit manje yadestroyiwa. That is mweya uyu. That is spirit. Ndo ine connection naMwari mandiri. Saka this doctrine you see ndo pana chitala Bible kuti unonzwa. Tasa nye manipulation. Kuti mufundisi unonzwa chiti ava vana vangu. This is my son. And this is my daughter. Andirambi. Okay. In Christ. Right. Toda kuziva kuti vana vako pakuita sei. In faith. Or in word. Or in word. In word. Is correct. Nekuti tinotori nemafathers in science. Okay. Tine mafathers in politics achizi chitema kuti father in politics. Father achizi chitema. But ukati spiritual father. I get it. How can you father somebody spiritually? Wakawanepi mweya wacho? Alright. Wakawanepi mweya wokufadha somebody? Ndiudze zvawakaita wakausonanidza sei kuti uwise maari? Kuti uzoti mwana wangu. Because politics ndini ndakaisa politics dzacho mauri. In the word ndini ndakaisa word dzacho mauri. Mukurima. In agriculture. Munonzi muchi academics. In science. In whatsoever. Kana mambavha chaiva ndone mafathers avo.
Chigogodere. Ndo chibaba chedu ichi. Handiti mozvona. Izvozvo zvese ndosakati pari kunzi naJesu usati kumunhu baba haasi kurambidza kuti baba kuna baba vako panyama. Haasi kurambidza kuti baba kuna baba vako kupolitics. Haasi kurambidza kuti baba kuna baba vako kusainzi. Haasi kurambidza kuti baba kuna baba vako. Yeah. Ari kurambidza munhu kuti baba pamweya. Yeah, that's powerful. Yeah. Ndosaka chiona pazasi ari kuzoti musati kune mumwe munhu master. Mukatarisa word riri kunzi master iroroka riri kutaura position yake iye Kristu. Alright. Aizi master yekuti kana wanditraina ndoti hausiri master wangu. Mystery. You are my master pane izvi. And I appreciate you. But hautori position Ya Kristu. My master in spirit is Christ. So calling somebody, listen audience, calling somebody a spiritual father Is abomination. is abomination. Yeah. That person is taking the position Of God. of God. The honor of your spirit. He can be your father in faith, Yeah. your father in Christ, your father in word. That's correct. That's correct. But not a spiritual father. Yeah. Indokwanisa kutora mwana kubva mustreet umu ndomuchengeta anda kumubereka but nomuchengeta anonditi baba ende akasatoti baba itori mhosva. Unotadza kunditi baba ndakakuchengeta. Asi kwete pamweya. Muridzi wemweya ndemumwe chete. Baba vedu pamweya mumwe chete. Amen. This is powerful. Regedzai titende Mwari. Yeah. Munhu waMwari. Ndadzidza. Totally. I want to believe our audience nemi madzidza kubva panyaya yema-apples refuse to be manipulated. Ramba kumanipulatwa. It is according to your faith that God is going to heal you. Yeah. According to your faith that God is going to provide for you. Yes. According to your faith that God is going to give you that job. According to your faith, you don't need an apple. You don't need to buy an anointed item for a breakthrough to happen to you. You need to believe in the word. For the Bible says, faith comes by hearing, and hearing by the word. Munamari, last word. And the Bible says, what shall we do for us to be saved? And Paul said, just believe. Amen. Just believe. Amen. Uinzwa paneka just ndocheka chodiwa. Amen. For salvation, only believing Amen. is required. Amen. Noted. Marakuitire zvakanaka. Today. Don't call anybody your spiritual father. You can call them your father in the faith, your father in Christ, your father in the word, your father in science, your father in media. Even my media, mune my fathers. But no one is a spiritual father. That is a position of our Heavenly Father. Except that spirit is not of God. Amen. Amen. Kana uri mumwe mweya usiri wa Mwari. Yes, they are fathers. Amen. They are spiritual fathers. Marakuitire zvakanaka. Anything, if you want to engage, if you want to comment, please just comment in the comment section. Marakuitire zvakanaka. With a contribution, feel free to get hold of us. Marakuitire zvakanaka munhu waMwari. Mwari akomborerei nenguva yamava nesu. God bless you all. Amen.